Yeah, I'm gonna show my sweet. Show my chug. I'm not doing it. Mamuka say you do it, Mamuka say Koskana. Mamuka say Kopano. You do it. Shikoro Shafurwaka. Shikoro Shafurwa Vaskana. Never Zakira Kuchkoro. Maskurans. Nishmusha Kadarodar. Mamuka seco. Maskurans, Muruma Gona say was can. Mama Jera Uvataka. And nothing in the which call. You see Pepe, Precious, Shumbres. Sin, ha, Mama Jera Burara sin. Cananin, ha, but you don't like the Mokuran Chimukangumaxe. There's a Mokuran Chimukangumaxe. Right. Was canating if my mock saying you are Navapo. Nyaima peds waskana. Nyaima peds. Ma peds aya vidwe. Ngatunga nizeima peds aya. Please waskana. Ngatunga nizeima peds. Tiwane kuendesa peds project yema peds. Vanava fushkoro shafurwa. And kuzimbabwe manje vana vari kuvhara. I think vovhura futi September. Saka tanga chiti ma peds at least takamaendesa end kutanga kwa September. Hanmona. Kutanga kwa September. Mapeds to batamaendesa. Saka please babereki ukapinda omshop paper tenga iwa yakachipa ima 5 rand iwa ima 7 rand iwa anti usatenga ko anodhura na Cortex kana kuti chi ukangopinda nemshop darika nemshop uchitenga chi uchitenga mapeds hanmona darika uchitenga mapeds shop chikumbiro ndo imwe nyaya iripo and then imwe nyaya ndeye kuti Askana mira ndikudzeiwe imwe nyaya panapa. I was busy minding my business. Oh, mazana minding my own work also way. I am minding my business. Ndine pay group redu re ma diaries ku WhatsApp uko vanonzi ma loyal diaries. Vamwe vacho vantoriwana diki chaiko kwandiri. But vakaita group ravo vakanaungana ikoko vakati SIS toda kupota chikungo ku advise pa social media on what to do and what not to do because isusu tinogara tiri mastreets zvamunenge musiri sometimes munoita oma mistakes muri munhu handiti pamwe munotsamwa munoda iso but pane pamwe pekuti munoda timu rimwe rinokwanisa kunge richikudzorai handimaona richikudzai pamunenge makanganisa handimaona and I gladly accepted ndikati no it's a good idea because munhu anouya chikuudza pawakanganisa ndewako munhu anokuudza pawanenge waita maflops ndiye munhu anokuda pana anoenda kunokuseka kuseri. So timu rangu irori remaloyals vakandiudza kuti street umatishandi kunyanya kuona mutambira mustereki tari musapindire nyaya dzevanhu chero muchiona kuti apa pakakanganisika pakadi please do not get involved mirai kure hanzi kuno kwarira tikatenga tomaisepi mochengeta kololo mochengeta actually vanhu vakwarare lolo dei vakatopa iwewe mapedzi waya vanhu vakwarare ubva wangounganidza iwewe kana takuuya ntokuudzai nimona chikanzi musafamba vehi muchikokomenda saka nomali kazhinji kana ndichipindawo mastreet ndoenda hangu kunyatsiridze vanhu like kumapeji mamwewo uchagwawo zvimwewo zvazvo ndongokomendawo zvazvo kungonakigwawo semunhu anenge achingodiwa achinangotaurawo nevamwe and things like that indogara ndichikudzai guys I don't have a friend. So pane paitawo munhu akapfekwa nemweya wasatani kazeni yasatani asikana handizivi kuti munhu yaakateerera
Kota chadi handizivi. Munoziva paupenyu guys ka ukachera gomba uchiti ukucherera munhu umwe munhu iwewe ndiwe unowira mariri. Usafe wakachera gomba uchiti ndikucherera umwe munhu gomba iri because ndoda kumuwisa, ndoda kumudestroya, ndoda kumudai. Because munhu aumudestroy, munhu ndewa Mwari. Hausiri wakamusika pekutanga, hausiri wakamuita kuti ave zvaari pekutanga. You can't destroy a person. And nekuda kuti uone hatred yako. Morning yoko handina kuona morning devotion yako nhasi. Andimaona. Hausi wakamutika, you can't destroy a person out of your own selfish reasons. Kana nekuda kuti une hatred. Vedu social media yave kutyisa. People hatred yavanayo so mmoyo mavo, you tend to ask yourself, what is this? Where are we going as a country? Iwo wega semunhu tikuenda kupi? What is this? Are we finding pleasure muzvinhu zvakadai? Andimaona. So pane handizivi kuti ndiani ndangosangana nazvo makusangana somebody akansendera nezuro ndobva link ndobva ndanoona chilingi just ingoriwo rimwe group ndobva ndangonoona but ndangoti kandiignore ndobva ndasiyana nazvo makusiyana nhasi ndobva ndaona mozati kana munhu akanyora chero achidi akangonyora SIS MELLY ndobva yatega ndikati ko ndikutegwa apa pakanaka pa ndaenda paya ndaona same person futi. Anomaona it means obviously asi kubuda ari munhu ari kuenda kumagrupu oti hide me. Handiti imwe yacho ndandofunga ndi admin group, anenge ari admin wemagroup iwayo kana kuti handizivi. Imwe yacho nakangosvika ngonoposta akanotora mapicture hanzi muri right here ndiri kugym sorry nini mari ndiri kugym sorry exactly I'm minding my business ufungako nikutodawo masano kubva pano padiaries ndotoudzwa nevamwe vana vadiki sheshe mufunge vanotondigaidha kuseri kune group rinonzi remaloyals kunoda kuzojoina avo madiaries anozviti tiri madiaries diehard chaiwo. Ndanotirega ndione kuti chikuitika paya ndaona munhu yaya akatora mapicture epaintaneti mukaenda kumagrupu ekunana Uganda uko hanomaona kune mapicture avanombokanda ikoko kana kuti ndakambosangana nemapicture yari emakumbo nemaoko munhu akatsvuka akatsva maoko aya guys munhu akatsvuka akatsva maoko handimaona akatsva zvekutsva maoko zvazvi ndobva tora picture iroro handimaona ndobva ati hide musatenge mafuta yaona zvaakandiita mapicture iwayo akazara paintaneti pesa pamunomaziva hanzi muri kure nefoni ndikure nefoni here alright ikandidai ndibate maoko mapicture yakazara pese pese munomaona ndobva atora mapictures emafuta angu andotengesa pano picture yakaona pano obviously munhu anenge ari pano apa nofollowa padiaries akatora picture iyoyo akatora picture yangu kuti vanyatsoonesa muridzi wemafuta akabatanidza nepicture yemaoko iwayo hamunoti maoko ayo iwayo akabvepi ndiani but ndakambomaona chingotenderawo kudhara like kumagrupu emaUgandan uko hanomaona zvikanzi une ndakatsva musatenge mafuta aya ameld musafe makaibata saka nezuro ndakuti mozati kana ukangoona chinhu kangu uchinyazoziva kuti hakuna zvinhu zvakadai mapicture yandei paintaneti anongotenderera ndakabva ndangozvignowa. Nhasi ndione different group kai nhasi ndione futi pane mumwe munhu atoti ini ndoshandisa anyora kuti ndoshandisa meld iyo yaSIS MELLY saka panyora kuti yaSIS MELLY yabva yatega kuside kwangu ndikati wanditega vananodai vananoverenga comment iyo usanyepa iwe vananodai akanda futi mune rimwe group anomaona akanda futi mune rimwe group andizivi kuti we are now finding pleasure here. What do you gain? Whoever you are doing this, you cannot destroy me. And nezuro ndakaita vanhu vakawanda vaibvunza nyaya kuti toda mafuta saka ndaingoti pamwe vanhu vekudiaries and things like that, but I was tired because ndaifambira nyaya dzabla ed paya ndikanotora mafingerprints avo abla ed ndinawo hanomaona kuti tione todi maybe fingerprint ingabatira kuti pabude zita ravo chairo nesenemu yavo chaiyo kwete zvavakatidza zvokuti edisho hanomaona saka nanditori tired ndakatopindawo zvangu late mba hanomaona ndibva ndangoti apa vanhu vari kubva chioma ndatombopindirawo misi ngoti vanhu vari kubva saka akamaketa in a way vanhu vaiuya achibvunza mafuta hanomaona but it's wrong kunotora picture yemunhu wepaintaneti andika picture dzevanhu vekune dzimwe nyika and then you come wonyora kumagrupu sahide maadmin anofanira kunge ari admin munhu ushu wemagrupu aya nokuti dei anga asiri admin chaiye haubvume zvinhu zvakadaro handiti munhu akatsva chaiye guys anouya pachena humbouya uri id wobuda pachena kuti ndini ndazouya aya maoko angu aya kwete picture yepaintaneti inozikamwa nemunhu wese guys. So whoever is doing this ndati ndikudza kuti ukachera gomba uchiti uri kucherera munhu iwewe ndochawira mariri. I don't know who you are because you are hiding. I don't know you. I've never had such a complaint. Mafuta angu inini vanhu vachisa mafuta angu vakawanda zvekutodaro pano
zvekutodaro. Hapaishaikwa one munhu anobuda akazvimiririra achiti ndauya ini ndadai. Hapaishaikwa. Hazviiti. Ndinotori neclient base yangu yekuti inotenga mafuta every month, guys. Ndinotumira last week ukaenda mafuta 50 ku UK. Ndakudza ipapai. Akatosvika akapera mudenga because akakamirirwa. Izvozvi kuna mbuya vari kusunga next week. Vari kuenda futi neimwe batch. Hanomaona akatomirirwa. Ndinotori neclient yangu kuna na Australia, Canada. Haungandidonedzi. Handiti saka nangoti tionesane kuti zvakaipa. Handiti kuti utokonye munhu akazvinyararira. Hauna mbondona vasitinyora newe, hauna mbona chipindira nyaya dzevanhu, hauna mbona chiti I'm minding my own business. Kana ndisiri pano ndiri kutozviitira zvinhu zvangu zvinondiraramisa. Iwo I don't know kuti ko unofamba ungawana data rekuti ndoda kuenda kunopublisha nekuti ni destroy email ushu. Handitika through mafuta kanotengesa, it's my business. Moreover apana wandinofamba nchiti huya kuno ndikusungirire netambo utenge mafuta angu. No, indinomaketengesa zvandinotengesa, ndomaketa zvandinotengesa. Handitika munhu achitenga ega mafuta angu odzoka otenga otorayira vamwe kuti imi mafuta ndikuudzwa nani uri kuzora mafuta api nduzora mafuta ndipei nhamba dzavo ndomawira nita vanhu kashoma guys ndona nchimaketa kashoma ndowanzongomaketa ka one up and up but mafuta angu anozikanwa because anozvimaketa ega. Vanhu vakashandisa mafuta vari kushandisa mafuta ndo vanopoudzawo mafriends avo ndo vanoudzana vanhu vachiuya. Hanimaona so ndo zvanangoti ndiadrese makusana nhasi kuti nhai vedu we ko ruvengo rwacho rwatanyanya kuvengana kusvika pakadai ruvengo rudzii naini, ruvengo rudzii rwokuti undotonyatsa kutomira kuita kunge mweya wetsvina iwe uchishandiswa kudaro nasatani wako. Unonzwa sei? Do you feel okay right now after waposta izvozvo waposta vanhu vakashaya kusapota? Kune rimwe group ndaona hangu ine 11 comments, kune rimwe group yakaita 500 something vachitaura zvavaida. Hanimaona ichingori makwikwi mucomment section imomo. And also nevanotobhelievha social media one day muchatonzwa kunzi hamene tichabhelievha nezvimwe zvinhu zvisingatoiti. Tinobhelievha everything that we see on social media. Motodza kuchallenge munhu kuti uya uri face tikuone uya nawo munhu anenge munotobhelievha vana vari pasocial media. I think social media takuishandisa zvisiri zvasikana. Handitika zviri everywhere painternet zvimandikiri zveagatha ndochakatorwa just unonyatsoona uchiiona post yacho unonyatsoona kuti no ipost yekuti ndoda kudestroya usho. But right of recent I'm thinking kuti ndiani wandakakonana naye? Hapana. Ndiani wandakatyana naye even in comment section chemu? Hapana. Saka who would want to do this to me? Who would want to do this to me? Utoshaya kuti ndiani, reason ndei, zviri kufamba sei? Chokwadi ungatsvaga data rekuti ndinde painternet ndinodai munhu ko ukatsvaga data rekuti uinde painternet unotsvaga information yekuti iko zvine zvanhu vari kuinda kuuk kumavhiza ari kuwanika sei. Uchiri mwana mudiki une future ahead of you, you still need to uitewo zvinhu zvako paupenyu. Ko ukatsvaga data rekuti uye painternet utsvage zvinhu zvinoita kuti uite better yourself, ubvunza vamwe kuti muri kuita nezvesika mukutengesei, zviri kudii, ndoitei. Hazvikubatsiri here pane kuti utsvage data rekutenderera mumapeji nemagroup evanhu vasina newe vasingatokuzivi nekuti wakawanda tiziva kuti ndiyanika, vasingatotauri nezvako, vasina kana basa newe, vari kutozvimaindira vatozviita zvinhu zvavo zvokuraramisawo mhuri dzavo. Unotsvaga kutsega ndidestroye munhu ushu. So wakarara zvakanaka here nhai mudikani? Wakarara zvakanaka here after you posted kudai 2 magroups andaona ini so far kuti kune mamwe handizivi? Did you sleep well? Wakatsinzwa kuti ndagona zvokuti ende mwari wangu vandifarira ine ndapiwa thumbs up namwari kuti ende wagona zvawaita izvi ukatonyatsorara. Asikana mukachera gomba, asikana unosvicherera gomba rako uye uchiti ndikucherera nhingi unowira mariri ndiwe. Musacherere vanhu makomba vasikana muchiti muri kucherera vanhu makomba. Kana wakakanganzirwa nemunhu sometimes it's best usiye, the truth will come out kana nguva yakwana. Mambozvona kuti kazhinji kacho inini ndini munhu wekuti ndikauya ndikataura chinhu panapana chimunhu akati chakati ndotukwa zvokuti ndobva ndanyarara. Noti kuti handigoni kupindura, ndine voice yekutoti ndikapindura rakazhanganira zvokutodaro inotoita hondo chaiyo, but ndinobva ndanyarara kuavoida hondo. Plus tavanhu vakuru, ini nangu ndaa munhu mukuru kusara ndichita back and forth pasocial media somewhere somehow ndonatsa kuti hazvina zvinondibvisa chimiro chakanyanya kuti saka ndongozonyarara. But ndanyarara zvandazotukirwa zviya chero pakapedza mwedzi, chero pakapedza 2 weeks, the truth eventually will come out. Makambozvona kazhinji kacho the truth will eventually come out. Ndinonyarara ndichiziva chokwadi ndigotukwa left right and center ndigwetwa sei. I keep quiet.
but chokwadi chinozobuda pachena pakwesira. Morning girls, how are you? I'm good. Antimaona. So asikana ngatirege kucherera vamwe vanhu makomba tichiti tikuda kuwisira vamwe vanhu pasi. You can never. Sometimes ndogona kuona dzimwe nyaya dzanochinyasona tukaanalyze wega nyaya dzotonyasona kuti hapana kana nyaya apa. But vanhu vachiita hondo noise chi utonyasona kuti hapana kana nyaya apa. Nyaya itori clear. But handichatokomenti mazuva ano takungoona todarikawo totosvika kutaura. Because nochinyasona kuti hapana nyaya apa. Zvimwe zvinhu zvatiri kutoitira hondo nazvo hapana kana nyaya. Ispeculation chete, but mumaspeculation imomo matei tichitaura nezvinhu zvatenge chiti tikuita zvemakuwa izvi tinodestroya vanhu asikana. Tinodestroya vanhu. We destroy people. Haikona ruchera aiwa. I kept quiet, but the truth comes out. Ini ndakangotaura kuti panga pachida kuitwa zvakadai, but hazvina kuzoitwa, hana kuita saizvozvo. But konga wakutobuda mbiri yekunzi Mela ida kudla mari bva ndanyarara. Because mari yangu isingauyi kwandiri still handisiri kuZimbabwe nini. Yaienda kuZimbabwe. Yaisingauyi kwandiri. Handisi kuti mari ndadizoda kudya ndeipi. Mushure mekunge ndati ndakuenda kudiaries zvatajaira tinotsvaga rubatsiro rwekuti zvinhu zviitike. Zvikanzi aiwa ina handidi izvozvo. Ndoburitsa. Ndikanyarara. Ndikatukwa. Ndikazvinyararira. But zvinongozozvipuruva handiti kuti ndainyembana ndaitaura chokwadi. Hamon, zvinotozongozvipuruva hazvo kuti ndaitaura chokwadi. So guys, ngatisadaro ivedwe. Ngatisadaro senangu madiaries ndikakuona ndo wakurwadziwa sinzimongwa like mama comments even panyaya isiri yangu yevamwe vanhu mama comments amunenge muchisa pane dzimwe nyaya dzingori very clear kuti hey nyaya iri clear kudai tinotoitwisa tigoitora kuti gotodii. Ngatisaputsai dzimba dzevanhu asikana. Ngatisaputsai dzimba dzevanhu. Ngatisaputsai dzimba dzevanhu mufunge asikana. Chakachinjiza ndichakatanga. We don't want a repetition of mvenge asikana. And it sure. We don't want a repetition of mvenge. Takati ndiye makore waya yakadarika. Ingawa panga pane peace. Muri kumbozvona kuti mvenge iyoyo yatouya times 10 kwakasiyana siyana. Anmaona mvenge yauya kwakasiyana siyana times million. The same people imimi maichema kuti mvenge yatiparadza. You are the same people vari kuparadza futi dzimba dzevamwe. Muri kuparadza futi vamwe vanhu just like that. The same people maichema kuti mvenge yazviparadza. You are doing the same kune vamwe vanhu. Even ne comment chaiyo inongo chitoparadza mumwe munhu. Comment yako chaiyo you be actually destroying umwe munhu. It's not right. Mvenge yakadzoka pasocial media zvinotyisa. We thought kuti tavharisa zvapera. And we apologize. Then I came out ndoga zviitwe vanhu vakawanda ndakazviwira ndikati let me start afresh with new people. It will take time of course for people to forgive, but zvichapera eventually. Ndikauya several times ndikazvipedza ndikanyarara ndikatanga kuzvichinjira content yangu ndikatanga kuzviita content yangu yakanaka. Hanomaona, but still people will bring that to you. Hanomaona, people will still bring that to you. Because the same people vaipenga, we are seeing them comments muchii vachibvarira vanhu vakomana vedu vega musadaro. So whether ndiani kana kuti ndiani kana ndiani musafarira kuti munhu agara ine musodzi pamatama. Musafarira kuti munhu agara ine musodzi pamatama vedu vega. Makambona ndakaona I read nyaya ichitenderera pasocial media yamadam boss ichi. It's not nice guys. Tizongookera munhu achingochema every day tingomurwadzisa chero akasabuda achichema. But don't you think sometimes ari one akapinda mucloset makanochema nezvatenge tichita. I've never seen, and this maybe it missed me. And nambona ivo madam boss achibuda pasocial media achitodo ndazoitigwa zvakadai kumba kwangu kune fire handina. I just saw it zvakungotenderera like zvatanga nani zvabuda nani zvabvepi. Hanomaona ndo pakandinetsepo zvabva kupi kuzosvika zvisvike paindaneti anti ndikati ndapapage pawo nganocheka ndikaona hapana ndikati ko zviri kufamba sei handiti maona. So munoona kuti munhu unenge waenda kunotsvaga tete enda kunotsvaga nyaya dzavo kuti vari kuita sei zvazodii zvikazo. Come on guys, it's not right. It's not right. Kunonyatsonodzitsvaga kuti rega ndinodzitsvaga ndinzoti vari kudii. Kana vasina kushora paintaneti it means kuti havasi kuda kuti muzvizive. Guys, kune marriage isinganetsi here asikana. Kune imba isinganayi here. Whether it's true, whether it's false. Kungogara nemazita evanhu pamuromo every day. Munonzwa sei guys? Do you feel okay? Muchita kuchinjanisa kuti nhasi ndiningi. Nasi ndiningi. Nyara yauzondibata kuWhatsApp. Munonzwa sei? It's not right guys.
nyaya yekugara tumwe vamwe vakadzi tichilebhula vamwe vakadzi kuti mahure chichi. Guys, how do you feel? Uri mukadzi wakafanana nemukadzi wanenge uchiti hure, wakamona chihura hauna, une V11 ndoti ari kuhura, you don't have, but you are busy saying that and to a fellow woman like you. Let's not do that, guys. It's not right. It's not right. It's not right. But sarudzai vasingadai ire kudaro, but remember she's a human being. It does happen to us. I'm also munhu ari mupredicament iyo ndogona kusadaira, but unochombobatikana handizozivi kuti mwoyo wavo wakasvika papi kusimba. But why in the first place do we want kuti timbobudisa zvinhu zvakadaro zvatisingazivi? Why? Zvatisingazivi zvisina kubuda kuenda kunodzichera, kutora mapadza kuenda kunonyatsochera, ndoda kudzitsvaga ndiuye nadzo ndizopa vanhu. Why? My Jay, I think already. I know that people will never listen because people, they want drama and they are after entertainment. But that entertainment, we are now misusing it, guys. We don't know how to use social media wisely these days. Social media, if you use it, you put it into good use, you can make money with social media. But it's now all about bashing each other, degrading one another, you know, this hatred thing and things like that. People are making money on social media. Trust me. People are making money. She's a human being. She's got feelings like anybody else. Aneropa, like Munuwese. Let's not be helpers of spreading rumors, fake things, lies, and it's hatred. That's the one you chiri panoranga na vakaipa. Shin. Tuone kwa chiri papo. Detarega kwa ni kwa chiri kumbu kugara panotaura panoranga na vakaipa isitowani kwa chiri pakati papo. Kubatsira kuspread hatred, kubatsira kuspread fake, kubatsira kuspread lies. It's not right, guys. Grace, I don't think so. That one is not about the movie, though. It's not about that. I don't know. But I don't think it's about the movie, though. Amen. Anyway, anything is possible on social media. Maswano, aninga shirambi yangu. Anyway, ndapedza apa, guys. So nyaya bra edi yakamira yakadai so nezuro ndakaenda HR motikari ndakaenda kutaridza ndakaenda kupala kuenda noti zvokuti ndivande kazvishandi ndikandinde ndotaura navo. So I went there ndikagara navo pasi ndikabva ndabvunza kuti saka situation yakamira yakadai ndoita sei. Saka vakanditi ivo manje imi mamafunga kuita sei. Ndikati no, the only thing tikufunga kuti maybe zita nesene zvakashandiswa handizvo vakanyepa. Saka nandichitika nasvita ndimbowana mafingerprints tiwane udi kushanda nemafingerprints tione original name yake. Saka vakabva vatora mafingerprints vakandipa. Saka mafingerprints ndakamapiwa nesuru andika ari in my possession mafingerprints. Saka ndakumirira kuti ndigozoenda kupi ndigozotora mafingerprints aya now ndomeka sure kuti aenda ku embassy so that adzokere kuZimbabwe toona. Handiti vakati vanogona kuchengeta munhu body kusvika 3 months. Anoona kusvika 3 months vakati vanogona kuchengeta body. Saka tingotsvaga vedu asati vawana hama dzabra ete mukadziwanawo please ndibatsireiwo baba vaya varigwe zvakanaka, otherwise vanopesera vakunovigwa zvekuiswa mwanzi muzvibhaketi zvemaTLB zviya vonofusigwa. Anoona. And the other thing, yes Emmanuel maboy, musakangana kujoina funeral police guys yakakosha. Handitika inokubatsira kana zvinhu zvakadai zvasvika kana zvasvika zvakadai so class yedu ndezvimbuya guys, musaseke muzvimbuya tinofarira kuya kujima nokuti tachembera. Unoona zvimbuya zviri fiti zvokuti zvimbuya fiti zvokudaro. Handitika zvimbuya bho zvokuti mukuzviona kazvisi zvakazara muno zvimbuya izvi muzviona ka zvizere mune zvimbuya simbisa yedu mabhonzo edu aya simbisa yedu mabhonzo edu tiri muno maona. Saka musakangana kunetsa musakangana kuti tidaro. Hey,
George. Varume ndosaka muchifa urai mufe George. Izvo zvakasimba handazvirwi chirudzi nhasi ndozvipedza muno hazvirwi chirudzi izvo zvakasimba imi muchika makakavata kumba kokoko muchingoita basa rekungodya machips nemarasheni zvakasimba zvakasimba indeiwo munojoina guys gym poskana ine mojoina gym tionesani pamwe chete ine mojoina gym tionesani pamwe chete zvokuti ukatozvona zvichifamba usatoona fesi zvotoita kunge zvana zvidiki kana zvakafuratira zvikaocheuka ndopanozoona taiwa fesi yakura hanimaona saka guys joinai mafuneral police kuti zvikurerukire mangwana kana zvaitika anditi joinai mafuneral policies mangwana zviite please mapedzi ngauye mapedzi mangwana tine a very special episode. We're having a very special episode ya baba na mai Daniel. So tomorrow is gonna be make it or break it. If they are going to be in agreement of getting back together, it's going to be a make it. If it's no longer possible for them to get back together, it's going to be a break it. So I have decided, these guys, we are going to take them, I'm going to take them to a special place. Antiga, tono garanavo, maybe be it a restaurant, be it a park or where, don't know what garsa pasi, kokoko. This is going to be broadcasted live. It's going to be live. And the cameraman will be there broadcasting it live. You guys will see and you will get to hear. So we are going to take them for counseling as well. Because we wouldn't want such a couple, guys. Those people, Baba Daniel is an older man, to keep on changing ladies like that. But kana zvaramba zvisingaiti zvashite. Saka utichanzwa zvisere mangwana. Mapedzi ari due end of August. End of August. Ndo panenge pari due mapedzi. Hanzi what time? Ndichiri kuorganize baba Daniel anyway vakati anytime mai Daniel manje no andizivi kuti vanenge vane peace job yakati vanenge vasina saka ndochowabata nhasi ndonzwa kuti kuva but sandbag murata iwe unogara wakaisa notification iwe unotoona kuti tauya anoona saka mangwana mochionawo ngativeipo tidzidze zvakawanda pakapu iyi. 2, let's help them. Antikanchenda nefoni yekuti nichavhura maline so that you guys be able to talk to them. Tichinzwa nyaya dzavo from the pekutanga. Chiri kunyanyonetsa kuti vazosvika pavasvika pa chii. Vanhu vakaita vana 4 vose guys. Chero vana vacho vakafa avo but vakaita 4 vana vese. Hamona. Saka toda kunzwa kuti komai vaya vakadi vakazonangana sekuru Pretoria. Aiwa, vari kushanda vaya mai Munashe. She's working. Vari kushandira mundiaries panapa. Anmon. Saka inda kudombokerawo zvipitika muno ndindadi. Saka zvonetsa saka rigaitimire takadaro tione kuti ndoni yairipo nhasi. And then musikana wataitsvaga wataitambura uko Oman uyoya. Chiti nei mwana uko Oman angafanwa kuya azondibata nhasi. Nyaya dzacho dzanotaura dzakaoma. Nyaya dzanotaura dzakaoma musikana uya. Saka ndizi angachiti anoda kuuya nenyaya yake palive but achiti hana data ndosha kuti data reko Oman rotengwa sei. Because nyaya dzake dzakaoma musikana dzanotaura. Anoona saka mene ndiganchataura naye tonza kana ari kuchada nhasi kuya I will try and bring in us tofambisana nenyaya antika. Mimbi alisa avasati vasungwa zvichiri kukoti vasati vasungwa. Kwadziuko chakapenga ichi takapenga isi zvimbuya sara anoona saka vasati vasungwa nyaya dzisho dzichiri kumakoti anditika. So guys ndosaka mazuva ano nichita malife mascati ndikutochovha vangu ndiri pano ndosaka mazuva nichita malife mascati because ndenichita vakakumbira vanenge vari kumawifi kumabasa anoona ndenichita vanenge vari kumawifi kumabasa anditika. So baba namai Daniel vekufirwa nechimwana vaya baba namai Daniel vekufirwa nechimwana vaya hello vekufirwa nechimwana vaya baba namai Daniel ivavo anoona. So right chimwe zvakare chasvika guys haiti yasvika vari muJoburg Pretoria kupi guys kune gurupu ririko
yesibheki kune group ririko saka munogona kunopinda and thanks shumbresesh ndandakangamwa kandibve ndapina this ende waitako right tiri panyaya yehaiti apa guys maadmin team they were approached neGreat Hope vakaapproachwa neGreat Hope nezuro so Great Hope yakati anzisai maoko kupi aya maoko saka Great Hope yakati nezuro anzi irikuda kubhadharira vanhu vari pano vakajoina police company yavo saka kana uripo uri muJoburg kana Pretoria kana kupi andika wakajoina Great Hope uchida kuenda kuHaiti anditi Great Hope iri kubhadhara half of the ticket and you pay half of your ticket ani muri kunzwa you pay half of your ticket you kubhadhara half of ticket saka kana muripo matita class you guys are enjoying. Hey, I can see you. Ay. Kana wine police Great Hope bata ima admin bata ishumbres wandakapina uyo kana kuti ru womuudza kuti ndine police yangu yeGreat Hope womupa evidence handika Great Hope iri kuti inoda kubhadharira vamwe vanhu maclients ayo ari kuGreat Hope anoona inoda kubhadharira maclients ayo ari kuGreat Hope saka please kana muchida kwenda kwaiti ende muri vanhu veko makajoina ikoko isai kuti mudi muite saizvozvo anditi nasumuka guys foni yangu kana sheka musavhunduka ndakakwira apa right saka ndo nyaya iripo kana une polisi yako yeGreat Hope kubva wabata maadmin essay anditi hanzi chine muso ndechipi kwewe pana chine muso apa kana chine muso kana chine muso right so guys handina kujoina kwanzi vakare maclients avo ndo vari kudhila navo hanzi maclients avo animaona joina zvavari kuita saka ndo pekuti tinofara pekupesira before December vanhu vatumwa vaendeswa kumba before taenda kumba December kuti tadzokera kuZimbabwe December ndo pekuti tidi kwanzi vezororo imini vezororo wani takataura tipindai panapa panitori nembinga dzepano dziri kuisa mari dzadzo ma400 iwoisa 400 yako andika wabhadharigwa kana uri wezororo handiti kana uri wezororo dzitoripo kudhara nisha hafu yako iriko wani nisha hafu yako iriko enda unobhadhara hafu nisha hafu yako iriko nisha enda unobhadhara hafu ndiri kutaura wanitavisa kuti vezororo munoita sei vezororo don't worry just go in with your half is there yakabhadharwa nezororo enda nehafu yako iriko yauchabhadharirwawo nezororo take your half ichabhadharwa uchabhadharwa nezororo take your half ichabhadharwa nezororo saka endesa munobata odri kana tishumbrese alright hanomaona iri kubhadhara zororo iri kubhadharira vanhu iri kubhadharirawo zororo guys zororo iri kubhadharirawo vanhu vayo mapolice holders ayo zororo yo half automatically wabhadharirwa yako half memory yekuhaiti anomaona ndo pekuti kwazhinji kana tichidzokera kuZimbabwe December ndo patoguma kusanganawo nekufara zvototi musi iwoyo tinoda kutora samuswe zvekutodaro nokuti hey hatizozivi kuti kuZimbabwe kunozounganika hereko saka tinotoda kuti tidi zinalolosi simeni boda kuita labhu mujimu kuti varume vauye alright handiwanzoita ndaita kudareko ino handichaiti malife Nadia kana wene hafu enda kumadmin inda kana uri wezororo inda kumadmin
kana uri wechi enda kumadhimini. Nadia ukutononoka enda kumaadhimini. Hanzi nini I'm in Durban, I want to go. Vana yoko vari kuya unojoinana nayoko. Susan unojoinana nayoko. Ndibhadharira seni ndakatobhadharira vanhu 3 seni vakanonoka. Ndakatobhadharira 2 vakurume vakandikumbira ne1 mukadzi. Vana vasikana vanesu ndakanza tsipa nyaya yevasikana vanesu ndeipi iyoyo vasikana vapi imimi guys gore rino iri ndo patiri kuchuza Miss Diaries ende futi chegore rino ndo patiri kuchuza Miss Diaries 2022 kuchaitwa modeling uko hanimaona kuchaitwa modeling hanzi paper ona Febi alright mina but mari yebe haiti Febi haisi kubatwa neni tora shumbres kana kuti Audrey tora iyi Febi uyo tora screenshot ya Febi iyo mugotara na Febi kuseri tora screenshot ya Febi mugotara na Febi kuseri tora screenshot ya Febi ini ndigositara mugositara nekuseri saka gore rino tinenge tina Miss Diaries 2022 ndopaticha mukrown na Miss Diaries amenoti ndiani anenge ariko saka kuchaitwa modeling kokoko saka vese varikuda kujoina futi modeling kokoko muchaudzwa kuti moita sei mopinda mugrupu renyu remodeling muchigadzirira kuchaitwa modeling kuchaitwa maactivities akawanda ichatanga iri haiti ichingopera topinda maactivities chaita maeating competition guys vaya vane shaviro kudla vaya munopinda wapa pachaitwa eating competition yekuti munenge muchidla kana muchidla kuda muchadla zihuku muhuku mose umwe nomwe rake patime yamunenge mapiwa meno pachaita eating competition pachaita futi drinking competition animaona pachaita drinking competition handitika saka ndati ndikuudze kuti pane macompetitions akawanda achaitwa George yoni wangu uchitobhadharira vamwe vanhu indahanzvadzi vakadzoka kutarisa shuwa uchiti sisine lidibhadharire hazvidi kudaro hazvidi wewe hazvidi wewe aiwa shadi hauyi kwaiti aiwa shadi hatimudi kwaiti hatisi kuda zvana shadi kwaiti tikanganisira iti hatitodi hedu shadi chirakaini mari yake musatore madhimini tinosiya tasprayiwa unomaona saka guys itai kuti tiwane kufamba hanzi tiitirei sex party hatizozvigoni zvemasex party izvi ashandauza nje varume varipo vari kuuya handitika vekuti vakadziwo moyawo makagadzirikanawo kana muchidi chitangai kuita masikwatsiko zvino chiitai masikwatsiko zvino chiitai masikwatsiko zvino maita masikwatsiko zvino kuti ati magaro akanyatsogadzirikana zvakanaka nokuti pachange paine possibility yekuti unogona kunyengwawo kwaiti ukawana murume antika varume varipo saka unogona kunyengwawo ukaita varume animaona unogona kunyengwawo ukaita varume ukawana murume saka chitanga kuita masikwatsiko zvino video chita masikwatsiko ako 2010 uchita masikwatsiko magaro anoumbikana zvakanaka nenyaya yemasikwatsiko animaona kuti ati unowanawo murume animaona unowanawo murume right handiziti pane chimwe here chimwe chandasirira aiwa gore rino zvakarongeka I hope vari kubika vatirasi asi this time takaronga kuti chikafu chiri kubikirwa pafenyu so that tione kuti anonzi asara aiwa runyararo kwatiri kutori right zvokutodaro hatisiri mucbd titori kumaoutskirts tiri kumaoutskirts pane security chaiyo pagedha hautongopindi unotopinda pane tore masecurity pari kuitigwa kuanashe lodge itori outside zvokuti unogona kutota itori kunze outside kwokuti unotosvika palodge yakungosvikiki and 2 unotopane masecurity tosvika pagedhe pane masecurity anenge aripo aiwa masecurity ariko maasha ariko security pagedhe uchitosvika pagedhe hapangotopindwi hautongopindi pagedhe animaona security iriko yepavenyu iripo kana muchida yedu isusu kene organize yedu your own security but yepavenyu iripo zvayo pavenyu iripo security right saka this time takati chikafu ngachibikirwe pavenyu so that tione we don't want a repetition of what happened last year chomza sure repetition of last year zvakaitika papa kuti vanhu vakashaya chikafu vakazodini takazosvinzwa after hatisi kuzvida saka chikafu chikubikirwa pavenyu guys munhu takatora one of our own muzimbabwe kusupport our own people takatora muzimbabwe asi takati ane mobile kitchen takati you bring your mobile kitchen here if it's uchitanga kubika na 3 it's fine kana uchitanga kubika na 2 kunoedza it's fine asi chinobikirwa pano
patinenge tichiona chikashota unenge uchitodzokera kunobika chikafu. So we are going to have 3 meals, guys. We are going to have 3 meals. Mundibate sise. And last year people ate once, and this year we are going to have 3 meals. Tichaita meal yekutanga ye high tea, toita meal we lunch, tozoita meal wemanhero kudya wekufara tichinda kunorara. Anmona, saka we are going to have 3 meals. Hanzi t-shirts nekepe eZambia ezororo. Okay, I'll organize that. And sema zororo tulani tora bata ma admin ari kunyora mu comment section imo tulani vakubatsire bata ma admin fadzai masikwaso totanga izvi zvikuita masikwaso kuti garo ribatani. Anmona, saka pamodeling team asiza unokwana iwe handitika, but guys vari kupinda pamodeling hatisi kusarudza zvekuti kwai board chichichi nevakasimba munhu wakupinda pamodeling apa, because tida kutoboostawo self esteem dzenyu. Nevakapinda vakasimba pindai pamodeling apa, pindai pamodeling kuti haisi modeling yeMiss World kai. Anmona, tinoda modeling chekuti chero nevakasimba nechikwana ipapo confidence tokutodzida. And so we are going to have so many activities. So wachona nguva ndochati kanganisa ndosaka tati kubva na 10 makuseni, because akaona tikati 2 1 zviya zvishandi zviyatononoka kwatingazonyatso kufara, saka takati na 10 kuseni, 10 o'clock in the morning ndo panotanga high tea. Tino mwiwa makuseni tozopinda kune mamwe activities. And after party dressing takuita zvema after party dressing, t-shirt yako ye yellow ye diaries kana ye white ye diaries ne black jean, anditika ne black jean kwe kwa kunojambiwa maspika manje kwe kunemba 800 ndosaka ichita 800 pane 3 meals this time. Hatisi kuda zvinhu zvemanga zvokuti tinotukwa. Anmona, right, saka ndo zviripo. Aiwa makondomu tinenge tinawo, tichauya nawo makondomu. Andi vanhu vakuru palogic apa. Pane vanhu vakuru vanenge varipo, munhu mukuru aungazomudecidire kuti ita so usadai. Isu tichauya nemabox emakondomu aya toisa pamukova. Handitika toisa pamukova kuitira kuti vanenge vabatwa nemweya handitika votora makondomu avoenda kumalogika voenda kuroom vonobuka. But tisingazozivi kuti room ipi, because rooms ese palogi iyi they are now fully booked nevanhu nemadiaries. Rooms are fully booked nediaries already. Saka handizivi kuti manje mune moindepi nokuti rooms ese akabhukiwa ave fully booked nevanhu vanobva kure vachabva kure. Saka ndo zvanandinazvo guys. Saka ndo zvanga zviripo. You change now. No, first time ndakataura wani kuti yellow naifibi. Ingandataura wani kuti yellow kana white. Ndati yellow t-shirt handika kana kune vamwe, remember kune vamwe vakagara vatenga white vanadzo handika asina ke vari kutenga, hatisi kumurambidza, but isusu kala yedu iyellow takazvitaura kuti ndambochinja chinhu. Yellow ndo kala yedu yatiri kutoda kumhanya nayo. Anmona, yellow ndo kala yedu yatoda kumhanya nayo. But kune mumwe ngandituka na 3 vakandikumbira kuti SIS straight white chitata tobhadhara ini, ndikati no problem, hatingazovarambidzi vanhu kuda kwe-t-shirt though, but yellow is our color. Hello, yellow is our color, we go with yellow. So guys, ndo zvandanangoya ndizokuudzai, asi above all tichitangaziva kudai guys, be careful. Anditi July mhepo dziri kusimuka, July na August, just be careful mukufamba. Stay away from things that does not benefit you guys. Things that does not benefit you, stay away please. Antika, so guys, muve nezuva rakanaka, moswera zvakanaka, ndokubata ipa later. Yes, t-shirts, yellow t-shirts, that is for after party. 250 room, it's 250. Saka mangwana, don't miss out. Can make it or break it. Yababa na maidanyo. And it. So guys, moswera zvakanaka nditi ndokudai zvisingaiti. Bye bye.